Tinotenda Mwari zvakare tichisangana panguva yeshoko tichikurudzirana. Ndinoziva kuti subject yeprayer yakadzidziswa, yakaparidzwa, inozikanwa navatendi vakawanda. But I want to tell you kuti you don't know anything about prayer until you pray, until you discipline your life in prayer. Daily prayer, daily prayer. Panapa tichaverenga shoko raMwari. Toda kugoverana nemi pamsoro penyaya inoti prayer is one way to prepare yourself for the coming of Christ. Prayer is another way of preparing yourself for the coming of Christ. Tichaverenga kuna Luke chapter 21 verse 34 to 36. Jesus says, "But take heed to yourselves, lest your hearts be weighed down with carousing, drunkenness, and the cares of this life, and that day come on you unexpectedly. For it will come as a snare on all those who dwell on the face of the whole earth." Verse 36. "Watch therefore and pray always, that you may be counted worthy to escape all these things that will come to pass, and to stand before the Son of Man." Jesu waitaura navadzidzi vake pamsoro pekurinda, pamsoro pekuzvigadzirira kudzoka kwa Kristu Jesu. Pane chinhu chiri kundityisa, chinhu chiri kundirovesa hana. Vatendi vemazuva okupedzisira, they are not preparing themselves for the coming of the Lord. They are not preparing themselves for the rapture. They are busy fasting and praying for breakthroughs, busy fasting and praying for deliverance, busy fasting and praying for material things. Bata mota yako, bata imba yako, bata icho nechochocho. Yevo pakuzvibata ngatizvibatei, asi tisakanganwa kuzvigadzirira kudzoka kwa Jesu Kristu. Regai ndikuudzei vana vaMwari, ndoda kudzokorera mashoko aya ndakambowataura. Jesu uri pedyo nokudzoka. Hanzi naJesu, zvichenjererei imi kuti moyo yenyu isaremerwa nekunakirwa kwenyika, isaremerwa nomufaro wenyika, isaremerwa nokudhakwa nema-cares of this life. Many people are concentrating on this life. They are focusing on this life. They want to live good and live right and live upenyu wakanaka, kugarika muupenyu huno. Asi vanokanganwa kuti Jesu Kristu ari kudzoka. Hanzi naJesu, zuva iroro rinogona kusvika musina kutarisira. Rarama every day of your life uchi Jesu angangouya nhasi, Jesu angangouya mangwanani ano, Jesu angangouya usiku ndakarara, Jesu angangouya masikati. Anytime rarama upenyu unoexpecta kudzoka kwa Jesu. Hanzi paverse 35, zuva iri richasvika vanhu vakavarairwa, richavabata vanhu vakavarairwa. VaKristu ngavarege kuvarairwa. Hanzi izvo, watch therefore and pray always. Watching means be vigilant, be diligent, be alert, be on the watch. Don't sleep, don't slumber. Usavarairwa, don't relax. Watch therefore. How do I watch? You watch by praying always, praying every time, praying always, praying continually, praying without ceasing. Prayer inokugadzirira kudzoka kwa Jesu. Prayer inokuprepare for the rapture. Prayer inokuprepare for that great day. And pray always that you may be counted worthy to escape all these things that will come to pass. There are things that are coming to pass. Matamdziko enyika, ana coronavirus ivava, hondo dzichaitika munyika, even nzara iri kuya munyika, zvinhu zvose zvichauya zvakaprofitwa. Zvinovavarira kubvisa mutendi pakutenda kwake, zvinovavarira kubvisa muKristu pakumirira Jesu, pakufokasa pana Jesu. Hanzi pray always that number one,
You escape these things. You escape the tribulation. You escape the doctrines of demons. You escape chiprofita chamazuva okupedzisira chekurasika kwavakawanda. Pane stone mubhaibheri yaJesu, parable yaanotaura pana Matthew chapter 25 yevasikana vane 10. 5 they were foolish, 5 they were wise. Ava vashanu vekutanga vakatora mwenje neextra mafuta, vamwe vakatora mafuta asina mwenje. Prayer inokubatsira kuti mwenje wako ugare une mafuta, mafuta airewa ndimweya mutsvene. Bhaibheri rinoti pakati peusiku varara, vavarairwa, varelaxa, shoko rakadaidzirwa, zvikanzi chikomba chauya, mukai mugamuchire chikomba. Are you ready kumuka uchigamuchira chikomba? 5 of those who were foolish vakatraya kutungidza mwenje, mwenje haina kutungidzika nekuti haina mafuta. The 5 wise vakatungidza mwenje, ikatungidzwa because vakange vene mafuta neextra mafuta. Prayer will give you extra power, extra energy, extra grace yekuramba uri alive, yekuramba uri vigilant, yekuramba uri diligent pana Mwari. Bhaibheri rinoti vaya vashanu vakakumbira zvikanzi tokumbirawo mutipewo mafuta enyu. Unoziva nyaya yekumirira Jesu, nyaya yekunasangana nechikomba, inyaya yedunga munhu. Hakuna mafuta emumwe anoshanda pane mumwe, umwe nomumwe uchamira namafuta ake. Pray always, watch and pray always that you escape those things that shall come to pass. Escape my temptations, escape China, escape immorality, escape temptations, escape zvinhu zvinongovararira kukubvisa pana Mwari kuti wamanda painorira ugosara. Number 1, you pray to escape these things. Number 2, you pray that you are counted worthy to stand before the Son of Man. May God give us the grace to be counted worthy. We pray for his mercy and his compassion to be counted worthy. It is prayer that will prepare you. It will be prayer that will make you ready to face and to stand before the Son of Man. Mwari ngaatibatsirei tisavarairwa pakunamata, tisaneta pakunamata. Mutendi ramba uchinamata, mumba mako semhuri rambai muchinamata, as individuals ramba uchinamata. Urindire kudzoka kwaJesu. Prayer is another way of preparing yourself for the second coming of Christ, for the rapture of the church. God bless you. Handidi kuti tisare, hatidi kuti tivarairwe, ramba uchinamata. Mwari akuitire zvakanaka muzita raJesu.